Eh, heyo kandimi mauya nenhau iyo ngambuya motitsanangurirawo kuti tinyatseinzwisisa kuti nyaya yenyu yakamira sei. Pamusoro iyo pamusoro iyo pamusoro imakurokota avo pamusoro imasabhuku ese akatikuta nevese vauya kuzoteera nyaya. Eh, nyaya huru iripo ndeyekuti uyu anonzi Freddy ari kundishungurudza pamusoro pezvinhu zvaamai vangu. Freddy ari kutora vana vevakadzi nyina achiisa munyaya dzaamai vangu. Inini haana kundiudza. Ana mai vangu vacho haana kuvaudza. Akaenda kwavari kuti tiri kuda kuisa matombo. Vabereki vangu vakamupindura vakati hatigoni kuuya ikoko nokuti ana baba vaFreddy vakananga huroyi mwana wedu. Matombo acho auri kuda kuisa evana vedu vane nyaya. Ndokubva ana mai vangu vaye ndokubva vandifonerawo inini kwandinogara. Freddy, Farai nehanzvadzi yacho vauya muno mwana wedu vati toda kunoisa matombo. Zvino isisu kwete, kana uri iwe uri kuenda kunoisa matombo nawo woenda. Ini ndakavapindura ndikati Handigone inini kunetsa dombo remwana wenyu imi musipo. Zvareva kuti zvavandisiya imimi neni seshoko ririmo rekuti eh, makau ndimi varoyi ndozvaudiri ravatiisa ana Fred avatisa kuti imimi neni ndisu varoyi nokuti Havana kubvuma kudzoka mumashure, vakabva vandoisa matombo ese ari five vari kumba kwevana vemukadzi nyina waamai vangu ini nanaamai vangu tisipo. Alright, chiisira ipapo. Mafambisei darika. Tinodzokera pamberi kuti hameno kuti mukubvumirana nazvo here zvekutaurwa izvi. Kwete. Kwete. Kubvumirana. Aiwa. Anga chinokumbira simboti kuti muchitsanangurira kuti zvakafamba sei. Pamusoro iwe dare. Uri makurukota. Nyaya yemakuva iya inotanga nhasi. Aya tavaka gore rapera aya. Kwari kutodzorera kuvaka zvekare. Makuva aya takavaka 2010 nezvidhinha. Hongu vabereki vakafa tichiri vana vadiki. Akasvika pakuparadzika makuva takusaziva kuti ndaanani. Takatotsvagana sairwa nababa ana Eriabho ana Eriabho Chinyeba. Kana nemukwasha wedu achiri muita ndokatotiratidza kuti baba wenyu ndevava. Asekuru ndevava, ambuya ndevava. Nokuti hapana akakuziva kuti ndevapi. Nekuparira kwei kumakuva akasina kuchokwadi. Makuva akavakwa nezvidhinha. Kuvaka kwatakaita nezvidhinha takaita ana mbuya vekufonera pafoni manje. Ana mbuya tafunga kuti tivakire vana venyu kuno. Vamwe vakaramba. Because iko kumusha kwana mbuya vangu kwacho kune division iripo. Kune vanoti hongu vakai, kune vanoti kwete. Ndimazviona. Isusu kuteera shoko kwatakaita 2010 iyoyo vamwe ana sekuru nevamwe ana mbuya vakati endei munovaka. Takauya tikavaka makuva ayo nezvidhinha gore ra 2010. Right. Tichinyora mazita pamasimende paya ndiri pavaka gono plaster tonyora zita 2010 handi 2024 mazita aya achaoneka kwatanuka futi zvekare tikati ah, atete vangu ndopauya vari muzuro ma vakati ndoda kuisawo chi eh, tombestone pagwara raamai eh, amai vavo ndovambo yedu vadiki Asekuru ndokwata dzimwe madzimai matatu. Sa mudzimai wasekuru wechitatu ndiye wane mwana. Vakatira kusagwarani raamai. Ivo tete vakati ini handina kwandakafamba. Asi ndakwa kuti hazviite kuti vakomana ndikugeza gwara amai iye murume wasina asina kuisirwa dombo. Tatadi kuti tirangane semusha tiunganidze mari tiite nerasekuru ndozoita raamai vangu. Ndonyaya yabvaiswa mudare. Musha wese wepamodzi takakontributa mari. Tichitumira kuHarare kune muzukuru aibata mari. Tikatenga matombo, makwai wai 23. Takavaka ese. Tikasiya matatu. Hanzvadzi dzangu mbiri dzakasara. Right. Dambudziko ratakaita 2010 iyo nderekuti guva rambuya chokwadi takarivaka nezvidhina. Tada kuvaisa matauzi manje apa gore rapera August. Inini nemukoma wangu wamurehwa uye naFarai nehanzvadzi yangu yakarohwa pamurehwa tikati ngatisangane muHarare toda kuenda kwasekuru. Vanova sekuru vakuru sekuru vanateta. Takaenda kumba kwavo tikanorara kumbari tichitaura nyaya iyi. Tikatadza kuwirirana nasekuru tikanotora vanin'ina vavo vaviri tikadzokera futi kumba kwasekuru. Kusvika sekuru azoti aiwa imimi vakomana zvamuchiita hama dzenyu endai munovakira asi atete vedu siyai nekuti kana mazomukirwa muchamukirwa nehama dzenyu nekuti pane huripwa huripo huda kuita sei huda kuripwa asi huripwa huripo ye tiri kuripa mbichana mbichana takatoita hafu tatopa hafu yekuripa zvinhu zvacho zvakaitwa nemadzibaba edu ana tete ivava nehanzvadzi dzavo ndo vari kuziva zvavakaitira amai vavo Tadaro isusu hatida kuuya kuzoisa matombo aya. Takabva tafonera nambuya vedu vanova namai vavo vakati aiwa vakomana imbomirai kumusha kuti neguva raambuya venyu imimi huyai asi chiregai kutaurira sekuru venyu vakuru ava kuti chi tiri kuuya ikoko imi ingouya chete shuwa takaenda ndakazoenda ndine vazukuru vangu pana vaenda four nehanzvadzi yangu ine mukoma wangu tatiri seven ndobva taenda kwamurehwa guva rakarara richitambwa chokwadi Kuseni vakafumawo vakaita matare emusha wavo vakapedza. Ndopavakazorishedza ishu kuti vazukuru vekuchiwo chichiuyai muise nyaya mudare. Mafambirei tada one chekutanga tafambira kuzokuta mbuya vari kuti panhama hatina kukwanisa kuuya. Chechipiri tave kuzobvunza kuti uripo hwedu hwaapapi. Chechitatu toda kuisawo matombo pamakuva echi ana baba wedu nana tete wedu. Nyaya yakabviswa mudare. Ana mai vemunhu varipo, ana sekuru varipo, vakatanga kukakavadzana vega takanyarara kusvika vazowirirana kuti aiwa e, imimi hama dzenyu ndeye munoisa asi hama yedu siyai. Kubva kwatakaita ikoko isusu takauya kuno matombo akatogadzirwa kuHarare. Mukoma wangu Farai akatovafonera vakati ndini kana pasina Christopher handiuye. Takauya tikaisa matombo zvechokwadi changamire. Takaisa matombo asi raambuya vedu takasiya sekurerwa kwatakaita. Eh, regai ndifambe nenyaya pamutauro anga ndanzwa ini vachitaura mashoko ekuti pane mhosva yekunongedzerwa uroyi yakaitwa akanongedzerwa uroyi ndiani ndamai vangu Amai venyu. Oh. Ah, ndoda kuti imimi mumbomira kundipindura. Oh. Ndoda kupindurwa ndoda. Nhau yekunongedzera uroyi muri kuiziva kai? Takaita kukurukurirwa zvakaitika tisati taberekwa. Zvakaitika musati maberekwa. Right. Saka imi ndimi makanga maberekwa, ndimi muri kuziva nhau. Saka uroyi hwakanongedzerwa amai venyu. Oh. Right. Imimi chakazonzi imimi murege muregere guva raambuya kana kuti rani kuti murivakire zvakanga zvichirevei zvairevera here kuti vari kuziva kuti pane mhosva iyi Eh, mhosva vari kuziva kuti iripo vakati hatisati tachenesana panyaya iyi nokuti tiri pakati mirai hamusati machenesana eh. right munhu Anonzi anongedzera kana kuti atuka kana hungave kunongedzera huroyi sezvazviri kutaura. Ndiani akapara mhosva iyi? Tiudzei imimi. Ihanzvadzi, ihanzvadzi yangu, ihanzvadzi dzangu. Right. Hanzvadzi yenyu imimi Yengu, ndo yakapara mhosva kutuka amai. yengu. Saka hanzvadzi yenyu ndo baba wouyu here? Ehe. Ndo baba wouyu. Hongu. Saka imimi munoona here zvichiita zvakanaka kuti uise dombo pana baba wako ari akatuka amai? Ah. Ambuya vachinzi vasiya. Hazviite saka ndauya kuno kuti mundibatsirewo nokuti inini ndiri kushungurudzika nezvinhu zvaamai vangu. Ndakaenda kuna nasekuru izvozvi ndikati ndiri kuda kuti ndigadzire ana mai vangu. Kugadzira kwandichaita ndichatanga maheadman nde vakandipa go ahead ndoenda machief ndoenda kumberi ndikuti ndiri kuda kuti zvinhu izvozvo zvigadzirwe nemachief nemaheadman ah, ah. ivo handisi kuwirirana navo eh, alright patiri kuda isusu nhau tiri uyu mwana wenyu mwana wanzvadzi yenyu hati ndozvikwa mwana wanzvadzi yenyu hanzvadzi yenyu iyoyo. Ndiye yakakonzeresa yakaparamura mhosva kumusha kwaamai venyu. Hengu. Hatiti? Hengu. Ndivo vakatuka amai. Hengu. Vakatuka amai vari mupenyu. Ehe. Nhasi vafa. Hengu. Mhosva iripo. Iye zvino mhosva iyoyo hatiti iri kutarisana nebika ndimi hanzvadzi ndimi maberekwa kakudumbu muna amai. Hengu. Saka muzukuru wenyu uyu muri kuti iwewo wakamhanya pamberi kugadzirisa zvahanzvadzi yangu ariye akatuka haaifanira kunge akaisirwa dombo tigadzirise nhau youroyi. Muri kupanzwa pane dare? Ndodare rine vanhu. Ndiri kuda uriteedzera zvako. Uri kuona here dare rine vanhu? Iwe wataura kuti isusu tiri kuripa ende kuripa kwato halfway pari kuripa ku halfway. Kuroora here? Kuroora ndiko kunoitwa bichana bichana. Kuripa uroyi it's one time. Handizvo? Kana iri mombe, kana dziri mombe, kana chiri chii manoripa. Hazvirizvo? Halfway yauri kutaura ndeipi? Chii chamaita pahalfway? Tiudze. Pamusoro iyi. Pakutanga takaendesa mombe mbiri. Pechipiri tikaendesa dzimwe mbiri nembudzi nhatu. Pamusoro Shumba Bija, makanzi kudii pamukanzi kuda kuzonoripa, makanzi munobhadhara chii? Izvi takaita zvekutaurirwa manje nana tete nana tete vacho vanga vari pavakashaya. Ndozvatiri Taurai zvakataurirwa. Takanzi kuda kuenda mombe. Ngani? 7. Mombe idzi dziri kusanganisira hanzi dzambuya teyari nedzibhuruyi dzacho. Hatizi kuti dzanga dzaipasanurwa sei asi taingokwana 7 mombe. Saka pa 7 mombe takaendesa 4. Kureva kuti hasati dzakwana. Saka muri kureva here kuti imimi maendesa maendesa mombe 4 kwana asekuru? Maendesa mombe 4 kwana asekuru? Dziriko ikoko? Takatosvika patakasvika dzimwe dzacho dzai dziriko dzakaita dzaka pakarwara munhu pai dzakabva dzafa. Hatidi kuzwa. Saka muri halfway pa. Yeah. Muri halfway. Iya zvino izvi regai titaurire ka. Kana uchinoripa chinhu takura unoripa wobva wazvipedza. Hatidi. Ndizvo. Usafa wakati tiri kusiya mombe pana apo poze anoichengeta ndiani? Yogozogara nani? Ndanzwa uchiti muri halfway. Hamusitori halfway. Mhosva iri ikoko yakaparwa nana baba vako. Ava nditete vako vandiri kuona matauriro avari kuita. Vari kuti iwe naivo hatibatanei tipedze nhau idzi. Yes. Zvino uri kutoisa matombo pane hanzvadzi yangu yacho yakatukwa futi. Ndoda yandiri kuona ndeyava nayo. Ndizvo chaizvo. Ndozvaari kundishungurudza. Right. Avo tipei nyaya kaimi ma, ma muri pasamoni kai. Uri pasamarisi. Ini handiziviwo zvangu kuti ndakapinda sei apa pekuti ndive pano nhasi. Inini ndakashanywa kwandakashanya ndobva ndasvika kuchiiswa matombo ndobva ndazviyemura ndikati a ah, inga zvakanaka baba vanguwo vari musango izvi ndazvifarira ndikauya ndikaudza a ah, kuti ndozvandafunga vakati a ah, wafunga zvakanaka hazvasi ndikabva pane ava ndikaenda kune vakuru vacho ndikanovaudza vakati wafunga zvakanaka Ndobva ndataurawo nevana ndokubva taunganidza vakomana ivava ndakavaudzawo vakabva vati chiregai tigadzire group ndokubva vagadzira group mukati megroup imomo mune vakakandawo ma20 dollars akanga ariko ndokubva guva rababa wangu ravakwa nerehanzvadzi yangu inoteera mashure mangu akavakwa ari mairi Saka handizive kuti mhosva yangu iri pakuti ndakati guva rababa rivakwe here kana kuti iri papi. Alright, alright. Eh, nhau iripo yakwirirwa dare nevanhu. Imimi mapinda mukati mukuve muripo. Zviripo manje zvatiri kuona ndezvekuti zvakaitwa Ah, vakanga vasipo ka hatiti vanga vasipo saka izvozvi izvi ndodaira kuti pamwe kuita kwakaitwa nouyu ava vakoma venyu ka baba wenyu mumwe chete saka imi munotadza kuwanikwa muripo sei pakuti ndimi muri kunzi maamuripo munin'ina wangu anga aripo vachiita nhau idzi idzi nhau idzi Dziri kutaurwa idzi eh, dziri kuda kuripwa idzi. Imi mamubatsiro mumatare here enhau idzi? Hamugoni kupawo advice kuno uyu. Muno hamugoni. Pakutaura Nokuti apa muri kumira here muchiti nokuti havasi amai venyu. Ndizvo. Pakutaura kwatakaita nyaya iyi, ndakati ah, zvimwe zvese izvi tingabatsirana, zvemichato, zvekufiwa kwevanhu tinobatsirana, asi kana kwakuti tinoripa isisu tiri vazukuru vekwaMurengisi. Aiwa, imimi hamusi kunzi mubvise mombe dzekubatsira kuenda kunoripa, but muri kuona danho riri kutorwa nemuzukuru rinofanira kuti anofanira kubatana nasisi wenyama panhau iyi. Advice chete yekumuudza kuti apa pawakupinda dai waitawo wirirana nasisi kuitira mangwana. Touya isusu hapana ichakaipa. Hazvirevo kuti mhosva idzi dzakaitika imavo munotodzidzira kuti amai vavo ava vakanongedzerwa uroyi nahanzvadzi venyu vakuru vari mune kwaamaiguru ah, baba uwu ndo mhosva iripo. Zvino avo ndo mavaberekwa nhau dzinosungirwa nhasi yezvino izvi hatiti kana maenda kumusha kwana sekuru ikoko anotata botso ndiani? Ndiani anotanda botso? Anotanda botso mwana? Mwana akatanda botso. Pauripwa ka? Ava vasiri vanonzi ngavatande botso. Tinotanda botso. Uyu ari kuchirika a. Nhau Kana baba vakasiya vaparamura mhosva dzei dzinenge dzinotoripwa nevana. Hazvisi? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Kuti udziripe mhosva dzacho haufi wakataramukana natete wako. Ndizvozvo. Ndovanonotanda botso. Ndovanotanda botso. Saka ini ndiri kuona inini kuti nyaya iri pa inyaya yekuti zvino right regai timbobvunza. Mama tipoitwa sei muzukuru wenyu zvamuri kutaura kuti akaita izvi ichokwadi pochiitwa sei? Inini shungu dzangu sezvo ndakaenda kunana amai vangu vakati isisu hatichago hapana chatichakwanisa kuita zvese zvamaoko vaFredi nevanhu vake. Ini neshungu dzekuda kugadzira zvinhu zvamai vangu ndichiperekedza machief nemaheadman, ndiri kuda kuti vana ava vashe kana vazvibvuma vasheedze vabereki vangu vauye muno mudare, vauye navo vagotaura kutadzirwa kwavo, ini ndiwane mafambiro kumatare edzimhosva, vachenese vabereki vangu vataure vega muno mudare. Right, nhau iripo, imimi matadzirwa nemwana uyu. Vabereki vabereki venyu vamuri kutaura ndevapi? Kwanyachuru here kana kuti muri kutaura vabereki kwaamai? Akatanga kutadzira ini, akagotadzira amai vangu nekuti vakaenda kunokumbira vakaramba. Saka right, chatiri kuda apa pamuri tinoda kuti munzwisise mhosva yaparwa nouyu inyaya yokuti akaita zvinhu zvisina amai venyu mukati. Ana amai venyu vari kuda ivo kuti mhosva itange yaripwa iyi. Ndizvozvo? Ndizvozvo. Saka imimi manje, imimi manje mauya kudare rino kuti muenzaniswe nomuzukuru wenyu kuti mufambe pamwe chete panhau idzi. Hati muzukuru wenyu ari kuramba achiwedzera kutadza kunana amai venyu, ndozvamuri kuda? Hati ndopane nyaya. Ari kuwedzera, amai venyu vakatadzirwa kudhara, but muzukuru uyu ari kuwedzera kutadza nechikonzero chokuti muzukuru ha anofanira kuita zvinhu zvaanenge afunga kuti aite anemi. Hati ndizvo? Anofanira kunge anemi muchironga pamwe chete kuti takuda kuita zvakati. Hati tiri orit akambenge akuita mombe idzodzo kuti dzimboenda fo idzodzo ndiyani? Tangama. Atete, pana tete vedu vangu vekuchaona mechako vakaburitsa mbiri dzakatanga kuita. Saka zvakanoitika ndezvekuti pana sekuru vakuru, sekuru vakuru ivavo ndo vanowirana tete vari vaviri. Saka sekuru ivavo vakabva vauya nemota kumba ndobva vati ndatora mombe chi nana ambuya uyu ndinda ndinadzo, so ndakabva ndavapa mombe ndobva vaenda nadzo, vaenda nadzo. Ndazotuma vazukuru vangu ndikati ah musha wako inini handisokwanisa kuenda, ndine nyaya yekubasa, chiendai munonzwa kuti mombe dzakasvika here. Vazukuru ndopavakadzoka vati, ah sekuru, hapana mombe dzakasvika, mombe dzikunzi dzakaita kuti dzakatengeswa kugucha kunoti nasekuru ivavo vakanotenga, vakawedzera mari yavo vakanotenga motikari. Indopa ndakafunyana nambuya, ambuya edu vakuru vangu vachiripo. Ndati, ambuya, ndo zvakaitika. Vakati, chikwira uye kuno. Ndakakwira ndikaenda kuchitumbiza inini, ndikaona ambuya. Anzi, kaimimi makabva kwamunhu mombe? Ndikati, ko ndasekuru ndo vakuru vacho vanoto baba venyu vakavachiti wakauya nemotikari. Vakati, ndatumwa kuzotora mombe. Ndikavaratidza patakashandira pacho nasekuru vachitora mombe. Saka ambuya vakati, aiwa, chimirirai, kana tazoita kubva kumusha mozouya. Chiwa takaenda gore racho ro tikanoisa nyaya padare. Ana mai vacho vechikadzi vakasi kutoziva kuti kwakauya kwakatorwa mombe kuno kumusha kwavo. Saka ndopavaka kuti, ko baba vedu vakazotora mombe sei kuvana vedu vasina kutudza? Imombe dzecontribution yabviswa naatete kuti tiri kuda kuti dzibatsire pakunobhadhara mhosva yakaparwa, atiti imi makabvisei? Isusu takazobvisa dzimombe mbiri. Dzakabva mudanga menyu? Nembudzi. Dzakazoenda kupi? Takaenda nadzo kwambe because padare ratakaita nasekuru vacho vakuru ivavo, takatiri kudare rimwe chete 16 October 2004. Takaenda tikanopinda mudare nevazukuru vangu vandaenda navo nehanzvadzi dzangu. Takanopinda mudare, vakati, imimi hatisida munhu akufonera kuno, tinoda kuzongofonerwa chiudzwa kunzi mombe dzasvika paground nembudzi dzacho dziripo dzacho dzingadzikuyi, nekuti mhosva mamusiri makaita. Saka da kuti dzinenge zvauya izvozvo, toita chivanhu chacho zvinoenderana neizvozvo zviripo. Shuwa, ndo zvatakaita. Tatsvaga mombe mbiri dziye dzine mbudzi nacho zvanga zvataurwa nezviyo zvese zvanga zvataurwa. Taenda taenda tichisvika kwamurehwa isusu tikati, a chirege tichifona titi tataane mombe paground pamakati tuye nadzo. Tafona isusu, vana sekuru kumacheke vakatouya nevanga nambuya vanga varipo. Sekuru vakuru manjopa vakazoramba, vakati, aiwa, ndakazoita dare nevana vangu kuti aiwa, zviite kuti muende nemombe koko, hakusiko kwadzinofanira kuenda, dzinofanira kuenda kumusha kwaviwa asekuru. Saka kumusha kwasekuru kwachiko takazoenda nevamwe ana sekuru kumusha kwavo kwacho, takangoona pane muremoni chete, hapana kana dzimba dziripo. Tikati, saka tiri kusiya mombe pasango here, mombe dzacho? Because paingoti nemuremoni chete. Ivo sekuru vacho vakuru havana musha, havana ruzivo. Saka ndopakadzidzokerai nemombe uku, totadzokera kuti mombe dzidzi kwachikupiko. Ndokwatakasiya hari dzanga dziripo dzatakatakura nehuyo zvechidzimai izvizvi, marusero chi zvatakatatenga isusu. Zvinhu izvi zvikanzi pavakafa zvanga zvakagoviwa kudhara, asi kuti hazvina kukwanisa kutakura nenyaya yekuti vanhu vakasina chekutakura. Right, chinzwa. Imi makaenda kunokumbira kwana asekuru ikoko kuti muda kuisa matombo ese amakataura. Saka iwe vakakuti rambuya wako musaise. Vakati, ratete vedu ichisiya ino tiri nemhaka dziripo, asi iri hama dzenyu dziende munoita. Endai munoita. Nanambuya, anambuya namai chaiko. Dare rero tatiri kwava tete vako vasipo. Ah, but ka zvatiri kureva, ambuya ivava ndo vabereka vana. Ati endai munoita zvaatete vedu, siyai, asi vana vana atete itaya. Ndo zvavakatitaura. Vana vana atete iwo hazvikuomerere kuti nauya dzinde nderipi, isi tonakisa ava. Ivo ava ava varivo vatumbura vana ava, tonziregerai. Hatiti zvinhu zvacho unobva wangozviregera zvese, hatiti ndizvo? Kana uri munhu unofunga, unobva waziva kuti apa ndatoomeserwa, nokuti ivo vacho ivavo vabereka vana ava vari kunzi chiregai kuvaitira izvi, asi hama dzenyu vana vavo endai munoita. Iwo hati unotongoona wega kuti apaipa, hatiti? Kurambidzwa. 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 Wakaenda nasekuru, wakaenda usina baba here kana mumwe munhu wako? Ya. Ndandiri vakomana nanasisi. Makazouya mukaudzawo baba kuti ndodare? Makavaudza baba takavataura kuti tanzi tisaite izvi? Zvakanzi vatete chimbosiyai, sina makambovaka nezvidhina kudhara, apa padabisa matiles, matiles kuizirai, asi ana baba wenyu ava kutoti mukapfukirwa, muchapfukirwa nana baba venyu, endai munoisa. Vakati Asi tichapfukirwa. Rana tete iri, ratete vedu iri, siyai. Kupfukirwa kwavaitaura ndokuti dai makazvirega, makatanga mapedza izvi zvokuripa izvi, muchitanga manje kuvaka kwani kwaningiriro, maizopedzisira nevava zvino pamukazomhanya. Pamusoro isimboti. Pamusoro isimboti. Ndinoona nyaya iri kutaurwa natete nemwana wedu. yanga yanaka kuti tete vajekesa kuti tinoda kuti tibatirane pamwe chete. Ava kana vaiita vasingaudze zvavatete vavo vanove ndo amai vechi mwana waamai vakatukwa ava vana havana kupabata pekuti vanofanira kunge vane vava, ndosaka pakaita division. Ava vaitaura na na nasekuru vavo nanasekuru vavo vachiita senge vapesvedzerana manje, nokuti panapa ndiri kuona kuti ava vari kubhekwa nehanzvadzi yavo, ava vobhekwa futi nani nanambuya nanasekuru, zvotadza kuita zvakanaka. Ava zvavanga vataura manje kuti ndiri kuda kuti tibatane nemhuri iyi ivo vatungamiriri, ndinofunga ndopa zvakatadzwa zvakatadzwa, asi ngatisvikei pekuti tione kuti tingabatsirana navo sei kuti zvinhu zvedu zvijekese. Edman vataura kare kuti makapakanganisa pekuti makanotanga kugadzira vana baba musina kugadzira ambuya. Zvino todii kuti basa redu rifambe zvakanaka, amai vedu vachenurwe, zvifambe zvakanaka, naivo vakomana ava vaitirwe zvakanaka, ndokuti tikuona kuti nyaya dzazoita dzambiri kuti pazokwirirwa mumwe asiri kuve involved muzvinhu izvi. Ava vari kutaura amai vavo vakanga varipo, baba vavo vakanga aripo pakanga pachitwa zvinhu izvi, but surprise manje ava vazopinzwa munyaya yavanga vasingafanira kuita se kupinda. Vaifanira kungonangana nevazukuru vavo kuti vazukuru vedu vakaita zvakati. Saka zvinoita manje kuti vanhu parambe paine paine munyonga manje. Zvapakaita minyonga kudaro, todii? Dare ndorauya kwavari ava kuti ritibatsire kuti zvotochiita zvatofanira kuita ndezvakati, chitai zvakati, chitai zvakati, kuti tiwirirane nevanhu kwacho. Ndo pamuri kuona patiri kuti nhau zvairi kuda ndeyekuti uyu asadzvenga atete vake, uyu atofanira kubatana naatete vake. Hatiti maona anofanira kubatana naatete vake kuitira kuti pagadziswe nyaya yeuripwa iyi. Hatiti maona uripwa iwowo hapana chakafamba. Kana muchiwanira madzudzo, madzudzo anouya pamusanga pezichembere irori risina kuripwa. Hatiti ndizvozvo? Ivava ava vari kukubatsira ava vakati dhukufa zvao, nhamo inouya kwauri iwe. Atete vanomukirani kudai iwe muchemberi mwana venyu dai mumusha menyu imi midhumba vanonodzudza nenyaya yekuti havana kuripwa ava. Mangwana dhuva enda vapedza pavo, asi uchazovafunga kudai vanga varipo. Zvino ari kuti hatibatanei varivo vari vapenyu, nhau iyi igadziriswa, nokuti ndiye anogona kunotanda botso kumusha kwanaafe. Vanotanda botso ndoushuwa mambo. Ndizvozvo. Usiri kutuka. Ndiyo anotanda botso. Kutanda botso unokuziva? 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 Ndo vanozorwa zorwa. Vanozorwa upfu. Upfu nediki. Uripo hati maziya zvinoitwa kuti uzopinda musha wange uchiratidza kuti wambopengeswa kuita. Ini ndinoti mambo, nhau yavo pavakaikodza ka, pakadzana nasekuru endai muita musiyera amai ka, kurambidzwa makanga madii mati nhau kana ichinge iri yehuripwa ka, nhau kana ichinge iri yehuripwa ka, mombe 7 ka ndodzamaicontributa, movapa dzese, motangisa ipapo. Hapana labour pakuripa nhau dzakafanana dzekuripwa idzi. Wona mombe dzakadii dzakafa, iwe uchita hafu tichibhadhara here? Mombe yakafa inonzi yakaripwa here isina kuteurwa? Naimi vanhu varikuda kuripwa mombe idzi kumusha kwanaase, munoti ikoko hakuno vane udyire? Variko. Vanoshaikwa. Variko. Asi imimi kana muchinge maona kuti maunganidza zvinhu zvenyu zvese zvakwana, ibvai maziva kuti dare renyu maakunoriita ribva rapera. Yes. Kwete kuti hafu hafu zvatiri kunzwa izvi. Kana esekuru akauya achitora mombe, iwe hapana zvinotombomuwana, akatorova mombe idzo zvakatopera, hadzina nyaya kaidzi. Hadzina nyaya. Nyaya inodzokera pauri. Dzokera kwavari. Ini pandakaenda kubvunzawo ndipei kuda izvi pakuripa kwamuri kuita uku, i7 here ndidzo dzokuti dzokunangwa kwave here? Nokuti pane matauriro amunenge maita kuti zviri kubatanidza. Iye dzokuripa dzakanzi ingani? Dzokuripa chaidzodzo, dzokuripa Dzokunangwa. Dzokunangwa ndidzada kuti mboziva ingani dzakataurika dzacho. Vanodziziva teta. Uyu munhu uyu mwana mudiki. Anoita zvekutaurirwa bva azvisusukidza nekuti anoti ndini murume, tete hakuna zvamunoziva. Aiwa, inini tete taurai zvamunoziva. Vanhu vakuda kurova guva raamai. Vakafamba vekumusha kwaamai vakanzi musabate bate guva iroro pasati paripwa mombe dzeuroyi. Mombe dzeuroyi panofanirwa kuenda yokutuka neyekunanga uroyi. Vakomana vaviri ivavo vaitendana, ndozvavakaita. Ndosaka midziyo yese yakanga yaunganidzwa zvikabva zvaparara. Dzainzi ingani mombe dzatete? Aiwa, ipapo vakangoti munobvisa yekuti uya atuka uyu nekunanga uroyi chete mbiri. Mbiri. Tingapa. Ndazonzwa pane midziyo ka. Midziyo haina kuzogoverwa. Aiwa, midziyo yakagoverwa. Zvakanga zviri zvekuda kubika waya. Ndozvavakazoparadza zvavo. Aiwa, Chandabvunzira ndekuti pane pamwe pekuita fanike zvinhu zvinodzarema stereki, but zviri zvinhu zvidiki, nokuti pakutaurwa mombe 7 hatimbotaura nyaya idzi dzekunangwa idzi, makadzibvisa idzodzo, ndofunga basa renyu. Ko padziri kusvika nomwe, uyo ari kuti nomwe ka, dzasvika nomwe nenyaya iyi. Kune zvikwereti. Amai vangu vakanga vai munhu aizvishandira, baba vangu vasipo, ndokubva vaumba hari dzavo, ndokubva vatenga tsiri ravo rakasvika mombe 12. Pa12 ini ndakabva kwandanga ndakaroorwa uko, ndafirwa ndobva ndapedza 3 years ndiripo, mombe dzamai dziripo dzichifamba nehanzvadzi dzangu. Vakatora mombe 1 vakatengesa, vakatora mombe 1 vakauraya kuti tidye, vakatengesa, vakatora imwe 1 vakanochema hanzvadzi yavo kwaMurewa, imwe yechipiri vakazviura, ikabva yazourayiwa pai panhamo yavo, ndobva kwasara 8. Pa8 ipapo pakanga paine dhonza rehanzvadzi yangu inonzi Matias yakatuka amai, ndobva kwasara mombe 7, ndobva dzasara dzirimo mumusha dzichifudzwa nomukomana anonzi Juweri akananga amai uroyi. Ndiye akapedza danga racho rese, mombe nomwe. Pamombe nomwe apa pakabhadharwa mombe mbiri dzakanzi, "Sekuru Christopher, uya utakure mombe nevakoma vangu." Mombe yekutanda bota haiuye kuzotorwa nemuridzi wayo. Vakatakura mombe dzikaenda. Zvareva kuti pamombe nombe dzechikwereti kwasara 5 chikwereti cheyari plus mbiri dzekuripa. Muri kunzwa munhu ari kutsetsenura, vari kutsetsenura zvaanoziva, hatiti? Muri kunzwa zvino kutsetsenura uku? Ameno toda kumbobvunzawo, maizvinzwawo ka zvichitaurwa? Muri mwana aberekwa mupawo here? Nhau iyi makainzwawo? Baba ndingataure zvisizvo. Nyaya iyi ndakazoinzwa papakati ndatoshanyawo, zvichinzi amai Chaka vakabvisa mombe mbiri dzekunzi dziende kumusha kwana ambuya. Saka mafambisirwo azvakazoitwa handina. Aiwa, ipapo idzo mbiri mbiri dziri pachena idzo. Tiri kureva mombe dzekuzvishandira dzemumusha umu dzakaparadzwa nana Juweri. Aiwa. Varaipo. Ana amai vedu vaishanda zvechokwadi. Zorai dhoku. Saka vakatenga mombe dzavo, handizivewo, ndaive mudiki. Saka zvakaitwa ipapo ina handizvizivi, asi mombe dzaivemo mudanga, mudanga maro imomo. Ndakazongoona pasisina, ndazobvunzawo kuno, ndakazoona pasisinawo mombe. Hatiti mao uchapupu hwokuti mombe dzakanga dziripo huripo, hwataurwa. Vari kutsetsenura chaizvo ava, vari kureverawo kuti ichokwadi makanga mune mombe. Saka uyu paataura kuti mombe dzinofanira kundoripwa kui7 kana kuti so, nematauriro anga achiita, anga achitozvizivawo, nokuti dzouroika i1 mombe neimwe ichi yekutuka, imombe mbiri, but pane mombe idzi dze Dzehashanu. Imombe dzaamai dziri kufanira kuenda kumusha kwavo. Muri kuona zvino uyoyo uyoyo akauya akatora mombe kwauri uyo, akatotora iza kuti mombe dzekwedu idzi. Mbotaurai vamwe, tinafamba nabata. Kenya. Eh. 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 Saka vangani vana vavo vakomana vairwa nekwamai vavo. Saka vakomana vaya vaiti kana vauya kuzotora mombe mari yechikoro vaibhatikiswa mombe vaiswa kuchikoro. Kutengeswa mombe vaenda kuchikoro ndomazira andiita kusvika mombe dzese dzaparara. Eh, regai muone tichitaura nhau idzi. Inyaya dzinobata-bata misha yakawanda. Hatiti hapana musha usina dzawo. Here nhasi isusu tingati eh, ava vauya kuzo ndovakwira darika vakwirira muzukuru wavo hatiti eh, tingati vatadze here kuti nhau idzi dzitaurwe pane vanhu? Havana kutadza. Tiri kuona isusu kuti vari kuda muzukuru wavo kuti atsiurwewo nedare. Hatiti ndizvozvo. Vari kuda muzukuru wavo kuti atsiurwe nedare, kuti hauna chaunoita tisingabatane isu pachedu tichibatana panyaya iyi. He uyo munin'ina wangu atiti nokuti vakanzwa kuti akanga aripo ndo pakati he munin'ina wangu here ndiye ari kukupa mazwi ekuti fambisa zvinhu izvi uende mberi. Akuwanikwa achinge akunenedzerwa bhosi. Saka akuti kuita pito papi handiri kubata ipapo vakatobatikana mambo. Ita pito papi. Ichokwadi kuti iwewe hausi kubatana naatete vako apa panhau idzi. Nhau idzi dzinosara dzichiomera iwe. Hatindizvo ndo pane nyaya. Pamusoro imambo, ini ndandakukumbira kuti tete shoko ravo ravari kutaura rekuti ndauya kuti hanti vauya kuti vabatanidzwe vachigadzirisa vari pamwe chete. Saka shoko rangu inini rinoda kuti tete iyo zvezvo zvamauya muzukuru uyu akazvininipisa, muri kubvuma here kubatana kuti munoripa zvekwamai venyu muri pamwe chete? Muzukuru wangu ini handisi kubvuma nekuti ana mai vangu vatisi kwete ndezvaFredi. Saka ndiri kuda kuona kuti vasheedzwa here votaurawo shungu dzavo. Vamwe ana amai vapi? Ana asekuru vangu vakuru. Chinzwai, chinzwai. Ava ana amai venyawo. Inzwai nhasi ndikutaurire. Ana amai venyawo nana asekuru venyawo. Vasiyei vakadaro. Havasiriwo vakapara mhosva. Murudzo. Kana iri hondo yomufi anomukira imimi. Hatiti ndimo anomukira imi. Imi hamugone kuti muti ana asekuru endai kudare rei. Vauye kuno kudare. Vauye kudare rekuita sei? Ava vari kumirira chete kuti one day vachauya nepfuma yekuripa zvavari kuziva. Kana vasina vachamukirwa nehama yedu. Hatiri muri kuona? Zvino imimi, imimi muri kuda kufanira kunge muchibatana neuyu. Ndo vana vasiyiwa nehanzvadzi dzenyu ava. Hazvisiri zvere. Saka muri kushatirwa nasekuru venyu. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Saka imimi tete makwira dare kuti muita sei? Nokuti panapa ka tiri kuona kuti kii ndimi. Handi muri kuona ka? Ava vana hanzvadzi yenyu ava. Ndo vamunofanira kubatana navo kuti mugadzirise zviri kunetsa zvacho. Izvozvozvo zviri kudiwa naambuyawo nanasekuru avo. Idare renyu ramunogara muri pamwe chete nevazukuru venyu vachitungamidza imi. Zvino imi kana makuti hazviite muri kuti zviitwe nani manje? Ndakatogumbuka nokuti kana matombo achiiswa ka zvatopera. Tazvinzwa sisi, inzwa yangu. Akadzokororwa. Chinyararai tikutaurirei, chinyararai tikutaurirei. Ndatini kupotsa kuri muvanhu. Kupotsa kuri muvanhu. Imimi chigamuchirai vazukuru. Tigare pasi navazukuru venyu nemhuri yenyu moburitsa chinhu chimwe chete chekuti mombe 7 dzita sei dzibude. Imi muchitungamirira moenda kuna ana amai venyu nana asekuru venyu, ndabatana nemhuri yangu. Kutadza kwese kuya tauya kuzogadzirisa. Zvino mukati hamubatana neuyu anoshanda uyu kudii manje? Haasi wega kau. Inzwai ka imimi, regai ndikutaurei ndichiti matombo akaiswa aya, muri kuona matombo akaiswa aya madana. Munoziva matombo madana? Madana aya hakusi kutamba guwa kwatikati guwa ratambwa pasina amai. Muri kubata matombo madana abva dombo raiswa iri nhasi, dombo rakaiswa kudhara pakavigwa munhu painzi ivhu matombo, ivhu matombo. Nhasi maakuisa dombo rokunyora kuti pazikanwe kuti chokwadi ndo pana ndingarera, ndo zviripo, ndo zvaapo chete mazuva ano. Asi haugoni kuzviita zvese izvozvo usina amai. Akatadza uku, but nyaya iripo ndeyekuti imimi maakuchifanira kuti mubatane nemuzukuru wenyu nawidi. Imimi hamusiri mune imi hamusiri hamuite sokunge ndimi amai muri kukwira dare kuti muzukuru wangu akatitadzira ngaaripe. Ai, uripwa hunoda kubva pamuri mese muri vaviri kuenda kunoripa kumusha kwaamai uko. Zvino uyu ndiye anoshanda, batanai makadaro mugadzidze kumusha kwaamai. Nhau yenyu muri kuitaura kuti tinoda kuenda kumaheadman nemachief, ndisi tiri kuitaura, tiri kuitaura. Ende chimwe chinhu chakandiita kuti ndibatsirewo ndechekudai so, ndofunga nhau iyi kai iri kunyanya kutaurika chihombe yatanyatsonzwa ndiye nyaya yekutuka, ndo zvaita kuti varambe vazodai. Dai zvirizvo zvinhu zvokuti munogara pasi moti aiwa, hatichitangai nenyaya yekutuka kwakaitwa pauroyi, nokuti kuti udzibate mombe dzese kamwe chete dzogona kunetsa. Mombokavha chi mombokavha izvozvo zvamuti mombe mbiri, mokavha izvi, moziva kuti apa tadii, apa tapapfuura. Hatichiitai kuti dzimwe dzichidi tichitanga kuchishandira dzimwe mombe. Muchaona kuti mukazviita izvozvi zvokuitira zvokubhadhara iwo kutukwa kunangwa uroyi, muchaona kuti zvinhu zvichareruka, muchaona kuti zvimwe zvinhu zvino mamwe adho anokwanisa kutanga kuvhurika. Pamusoro yesimbozi, izvozvo hazvichagoneka nekuti kwatoipiswa kare. Kwaipa, vachabva Kwatoipa kutambira ikoko. kana Nyaya yataurwa chaiyo ndeyekuti zvinhu ngazvingoungana kai Zvese. zvese, tingopedza. Kungoripa kamwe chete. Kungoripa kamwe chete, zvinhu zvoera, nokuti uku kwatoipa, kwatoone moto, pane division. Inga mukomana ataura kuti vamwe ana sekuru vari kuzvibvuma, vamwe ana sekuru havasi kuita sei, havasi kuzvibvuma. Nokuti nyaya zvinoitika panyaya dzerudzi urwu, regai ndikutaurire, handiti ataura nezita futi. Kwakaitika nyaya dzerudzi dzokunoripa kumusha kwaamai, vanhu vakazobatana vakati handei tinoripa kumusha kwaamai. Kwaidiwawo futi mombe 7, ndokwaMurewa iva ava, ndo ndikomurewa futi kurudzo, right? Vabatana saizvozvo. Mudzimu weko ndowanga wakazosvika ukabva wataura wakati right, wauya nemombe idzi, waita zvakanaka, nhau yakudiwa pano, iwe uchidi chirikirikina chinotsvaga mbudzi, mombe dzedu dzakwana. Mudzimu kauri kutaura, uri kuona, uye ndo pakati mbudzi chete asekuru naandauya nemombe. Zvino akazodzokera kuno vamwe vake kwataura kuti dare ranga rapera mushe, zvino tadzoserwa nyaya yembudzi chete. Saka mbudzi ndoinganedzi, chirege titsvage mbudzi. Abva apuwa nemari yekufambisa mbudzi yawana. Achidzokera kuyo hakusisina mombe kana hwani. Mudzimu wasvika, unza mombe dzako pano tiparadze mombe dzako tiite dare. Hapana kana hwani. Vaive vato Chibhakera pamudzimu, chibhakera pana musha wese wakarohwa, ukatiza nemunhu iye akadzoka kuno chakafamba chi hapana. Izvo tikutarisa nyaya yako iweyo yakarohwa dziko mombe 2 feet kudhara nasekuru aya, hapana zviripo, dziri kutodiwa seven. Dzoungana. Dzinoungana, motoenda paukama naatete vako ava vanotanda botso vari kumusha uko. Hamubve mumusha umu dzisina kutambirwa, dzisina kuitwa zve muzive kuti mhosva maipedza. Saka mhosva yekuti nipedze inotopedzwa mabatana makadai. Nokuti kana vadzitambira, kutaura namazvo, kana vadzitambira ka vanozoda kutanda botso, hausi ndinotandiswa botso iwe. Unenge una tete. Vandiswa botso ndava tete. Mwana ka. Ndonozoroka upfa. Uyezve tete, kana imi mukati aiwa, ava ngavamire vega, zivai kuti uyu mwana wenyu. Muri vanhu vamwe chete, mese mune mhosva. Inini nevazukuru vangu ava tine mhosva kwachioko. Zvino avo vazukuru ava vasapota vachindienda nerweseri kumusha kwachioko. Ini ndini muridzi, ndo pane nyaya chete. Vari kuronga matare ndisi Iwe, iwe, mirai ndibva ndazvitsunga. Sei muri kudaro? Uya azvitaurawo akati ko kumusha kwanasekuru wangu kune madivisions. Muri kubaona kune madivisions. Saka indiri kuti zvinhu zvauri kuwirirana nawo kana wauri kudii kumusha kwanasekuru ikoko ndo kune nyaya. Vanhu hausambofa wakavasvika panyaya yekuti iye zvino izvi ava ndo vakadai, ava ndo vakadai. Uyo anogona kuvengwa kumusha kwasekuru wake, hatiti ari kumuvenganisa nanasekuru vake vamwe ikoko ndiwe. Ndo zvavari kutaura. Iwe muzukuru uri kutadza kumusha kwanasekuru, otherwise izvo takazvitsvaka ndo uri kuvapesanisa. Hatikuzvo zvinosvika ipapo. Saka iwewe zvaunofanira kuita, siyana nezvese zvauri kuita ikoko. Wakaona maakuita zvekumusha kwanasekuru, atete wako unawo pamwe chete pamberi, atete pamberi yemashure. Hazvisi here nhai namai? Ari kupinda nesquad diki ndo yakati uya nemombe, tinozvigona, vakuru hapana. Zvataurika, zvanzwika. Squad ari kupinda. Vakuru vakati varapa, sabhuku akati toda mwana wakunonga ndirini. Mombe dzakatara zvese nemagirosari zvikatara, vari kutsvaga ini. Ivo vana ava aiwa, vese nevazukuru vese vakabatana kudaro nesimulotini wamurewa. Ini ndine vakuru. Vakuru ndo vari kuzadani. Saka uyo abatana nevadiki vari kunzi uya iwewe tosoro. Dzakabva dzaenda mombe 2014, kukaita mombe dzinokwana 12 dzikapera kuti. Pamusoro gogo, tete, pamusoro, pamusoro. Nyarare. Order. Nyaya iyi taitaura kwenguva yakareba. Naika ndinoda kuti ndikukumbirei kuti imimi ndimi musoro. Mwana azvinzwa zvamataura, mwana azvinzwa zvamataura, ende vakuru vamutsiurawo. Imimi tinyeverutsai mweya wenyu nhasi muchibuda muno, pawanike kuti pangaungane sei. Ngatikanganwei zvakumashure, titange zvanhasi zvinoita kuti upenyu hwedu huende pamberi zvakanaka. Imiwo vazukuru venyu vachikugamuchirai. Kutadza kuripo, hapana munhu asingatadzi, munhu wese anotadza, asi ndiri kuti michiregererai muzukuru wenyu, nyaya iita sei ifambe. Mombe 7 hadzisi nyaya. Isusu mhuri yekwanyachuru inonzi kwanyachuru tiri dzimba dzekwanota 6, hatitadze kuburitsa mombe idzodzo tichitsigira vana ava nemi, zvinhu zviende kamwe chete, zvirege kuita madzudzo vakajeka. Zvino imimi ndimi manje wataakuzopa mhosva kana maramba kupfava kuti mubatane nemhuri inodisisa. Hatipapinde, imimi makaoma mwoyo. Tinotaurira mhuri dzedu kuti varume tine nyaya yatiinayo, ngatigadzirisei musha wedu, asi imi muri pai, muri pamberi. Zvino imi mukati nini handide kubatana nevakomana ava, isusu hatina maitiro atingaiti. Ndiri kukutaurirai sababa wenyu manje, ini ndiri baba wenyu on behalf of inini, on behalf of mukoma wedu Eriakim. Imimi chipfavai, chipfavai. Kana mapfava mobatana nevakomana ava, nyaya itoigadzira. Mataura, ndazvinzwa. Apa inini ndini ndiri kurwadziwa nenyaya yamai vangu. Tazvinzwa ka. Amai vangu. Eh, izvo tagachira. Nemasabhuku nemachifi, kwete kumirira. Order, order, order. Order. Muzukuru uyu pamwe akambopfugama achikumbira regerero kuna atete pane zvaakaita, pamwe wanganyeunuse mwoyo. Because nyaya iyi ndiri kuitarisa ka, ine guva risina kutambwa rambuya. Kumbiro kuwajamba jamba kwaaiita achiita zvaaita, nokuti zvesvo kuwajamba kwaaita, atete ndo vakuru vaifanira kutungamirira zvinhu zvake zvese zvakaenda musango, nokuti hazvina mukuru aita se aimutungamirira. Saka pamwe vakumbiro atete ava. Ya, tiri kufamba nedare tese mukuzvinzwawo mukati. Pane vamwe vanomuta? Aiwa, ndizvozvo zvekutaurwa, ndizvozvo kuti tete nyevenutsai mwoyo, muregerere. Tete vanonyevenutsiwa mwoyo newe. Newe. Ndozvekutaura, tete vanonyevenutsiwa. Mowirirana, zvinhu zvofamba. Zvino imi kana muchingoti ndichaenda kumaheadways. Vakuzoita chinoitika ndechekuti uyo akandirovera mombe dzacho kundirova nembariro 4 kundirova kuti marambire ekunouraya mombe. Imwe nyaya, imwe nyaya. Tetewo. Kunyevenuka kwacho kuchatora. Mauya kuzopotera, mauya kuzopotera kuna dare rekwanyachuru naika kuti rikuyananitsei. Saka rakukuyananitsei chirege kuramba muchitaura zvinhu zvisirizvo. Isusu chatora ndechekuti mwana uyu akukumbirei ruregerero, basa rifambe zvakanaka. Ipave nokuyanana pakati penyu mimi nanasekuru kumushoko. Chikanganwai zvekumashure. Mirai ndikutaurirei. Iye zvino izvi ivava vakatanga kurwa ndokurovana kwavari kuita. Zimbuya iyi ndori kusimudza mhepo kuti munomborova neko. Zvamuri kuita izvozvi zvese zvekukanganisana nekudai izvozvi zvinenge ichitosimudzwa mhepo naiye mbuya ivo vaye zimbuya iyi. Kuti wiriranai tione. Zvino isi tiri kukuonesai pachena kuti ndo pari kubva nyaya. Zvino isi tiri kuti muvhurike mbichana, fanike iwewe mwanakomana vhurika mbichana kuti famba naatete. Kana pane zvakatadzika kumashure hatisi kuda kunzwa zvakawanda zveshamhu dzembariro nai. Zvakawanda zvinotodzidzwa tsitsi. Ingoti kuna atete vako nemwoyo wako, atete utange kufamba ukumbirire. Mambo, nyaya dzakabvira kuti ndakatozotoka kwachiweshe iye ndifunga samoni ripora rechinai ndakandabata nhasi rechinai kwachikwira chingotaura nyaya imwe chete. Saka iwe kuti zvinopera sei? Saka iwe unoti zvinopera sei? Zvinopera sei iwe? Aiwa, sezvavakutaura kuti zvava kwavari hatiri vati isusu tofanira ku inini tofanira kuita basa. Batsirai mwana. Hauna kupindura. Batsirai mwana. Kana magara pasi tozonzwa Keni, ndausingabatsire mwana. Usandirambidzika. Ndakatumwa ka 9, this is 9 times. Hazvina mhosva. Kumbira chete makore saka tosvika Aiwa ka, chiri kuitika ndechekuti aiwa, uri kuona chii? Kana uyo akati akumbire regero, ari kuti kawandise kekukumbira regero. Mirai, mirai, muri kuona zvatutaura? Kureva kuti kakatowandisa kekukumbira regero, ati kureva kuti iye anga ane ruzivo rwekufambisa nhau idzi ega, ane ruzivo rwo. Muri kunzwa sei? Muri kuvanzwa? Pamusoro ichikoti. Pamusoro. Kuti afambise nhau idzi anogona kudzifambisa dzega, ndopaari. Aiwa, pasiri. There is no need yeva. Aiwa, Manje apabude siko. Hapasiri. Uyu ndibabakadzi pachindevere, ndibabakadzi. Pamusoro. Ndiye baba wechikadzi. Akusanganisa nyaya iyi ndeyestendi Aiwa. yakaenda kwane gomo nekwachifichiweshe. Inzwai, pamusoro. Iyi ndeyevabereki vangu yandaiya naye muno, ndikuda kurovagura raamai vangu. Pamusoro isimboti. Ini ndiri kuti kuna Fred mwana. Kuzvininipisa hakuna chaunobva. Pamberi pedare, pamberi paheadman. Nyaya dzamaitongana nainidzo dzakatosiyana nenyaya tina. Panapa tikuda kuti tiende kwaChihoko nemombe shoma. Like ava vari kunzi ndivo ngavatungamiri. Hazvirevi kuti ava kana vatungamira imi munenge musipo. Ava vanoshandira. Imimi vana vedu vese ndimi munoungana modhora mombe idzodzo dzokwana 7 ava vachizviita. Chatiri kuda kutsvaga pano kuda kutsvaga unity. Usaramba uchitsimudza mweya wekuratidza kuti iwe wausida kugamuchira zvekutaura natete ava. Hauna chaunobva ukati tete sorry. Tati isu sedare toda kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Kuramba ndati ndakabvira kare. Aiwa, ukataura izvozvo zviri kuratidza kuti une kamukashungu unodzokera masure. Ari kuneta. Uri kuramba. Vanove mabhuranda acho ati manyacho Aiwa, alright. anosikanzwa. Aiwa, imimi muri kuita zvisiri zvitete. Hazvisiri. Ndakutaura inyaya yaane vanhu verudzi rwavo, handitika ndo vachazovarevereri vavo kwese kwavanga uchitaura, kwavanga uchikumbira ruregero, wanga uchikumbira ruregero nhasi yamako. Saka handioni chinhu chinokutadzisa kuti ungokumbira ruregero hama dzako tichinzwa pamwe chete ndo vanongakukumbira. Tibatsirewo vachati. Pamusoro, inini kuona kuti kana ana baba varipo, parikutadzika ndepekuti ava ndibaba here vemusha, Fredi? Kana asiri baba vemusha, mhosva dzinongoramba dzichiparwa. uno avo kana akatonzi Fred kana akatonzi akumbire ruregerero angakumbire haakasa chaangaita hapana nokuti mbuya ava vakura vari kutiwo varawa nembariro fo nhasi uno vakati kufa ava mhosva dziri kutanga futi saka kuona kwangu inini uyu Fred uyu haasi baba mumusha uyezve ndaona kuti inyaya yekwana Asimboti inyaya yanga isingafaniri kupinda muno mudare. Inyaya inofanira kugarirwa pasi semhuri yogadziriswa uku. Nyangwe vakwira havo dare vakwira nokusaziva, asi vana baba Chiumba maifanira kugara pasi navavo pogadziriswa. Asi chinhu chokutanga idzi mhosva dzicharipo idzi patorwa mombe 7 dzaiswa apo ndiri kuona kuti ngaparipwe futi yenhingi yembariro idzi fo idzo imwe nyaya iripo isingatomboita zvachose vakangoti nhasi ku zvaipa ini nachiona hangu haigoni kupasisika muno yaida kuti vabereki vanonzi ndo vabereki vatungamirire musoro wenyaya iyi ndokuona kwangu. Ya, ipapo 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 nokuti zvatiri kuona ndezvekuti nyaya iyi zvayataurwa pakadai kureva kuti naiye mufi aripo panano nyaya dzakataurwa aripo mufi. Nyaya dzaienda mune mamwe madzimambo kwadzaitongwa uku dzadzi dzimwe nyaya dzemastendi zvinei nhau ye iri kutaurika yezimbuya rakaenda hatiti pane mhosva saka ipapo pakanaka sekutaura kwavuri kuita paakuda ana ababa varipo ndizvo nhau iyi inoda kutaurika ana ababa varipo vanofanira kunge vachikwanisa kuti vazosvika panyaya yekuti va vataure vemabiriro azvakaita dzimwe mhosva dzabuda kapa dzembariro idzi hati mukuzviona imhosva dzakare saka nyaya iyi taakuisira kuti ifanire kuzotaurwa paukama ivana baba varipo ndo pataakusiira nhau iyi dare rino raona kuti zvechokwadi mhosva iyi hakuna zvinokwanisika kuti zviitike isina kuripwa. Dare rino raona zvakare kuti kubatana kwenyu imimi nomuzukuru wenyu Fredu kunokosha. Saka isusu tiri kuona kuti iye Fred ari kuparamba, ari kuoma, saka zvinotsurwa nana baba. Handiti ndizvozvo? Absolutely. Baba wacho mukuru anonzi yake Runyaturu ndiye gavanga ndiye the leader of this person. But ndiye baba. Nekuti ane chidhumbe cheusabu hauna kwaunoenda. Uyu handitauke handina hama izvozvi kana kubvunza Ken uyu. Marufu ese vanoita vega. Ini handipo, ndini ndasara hwani mumba yemukadzi wekutanga. Ini havade kundiona nekuti vari kuita tsika dzakaipa. Pane nyaya vana vangu munotovara ndini nyachuru wacho. Aiwa tapanzwa. Saka maona maona taisira zviri kuitika ndezvekuti iwe wakarara baba vari kutaura vanenge vasiri vega. Hapana baba. Yake ni nyoka. Right. Auraya mushongoti nechidhindo. Chiregai tiisire apa daika. Chiregai tiisire apa nyaya iyi. Asi ndikoko kwainofanira kuperera. Eh, inotoenda ikoko chete. Eh. Ah, eh, asi wega. Eh, ah, all right. Aiwa pakada chiregai tiisire apa. Inofanira kuzonopedzerwa ikoko. Ya, matanga ari kwese kwese. Hapana anoti musha wake wakachena. Hatiti? Hapana. Misha yese yakatakura veduwe. Asi tinongoenda kuti tigadzirisa handizvozvo patagona ndipapa hazvizo? Ehe. Aiwa tatenda. Iro danho ratorwawo naambuya ava vaita zvakanaka. Ehe. Kuti nhau dzako dzinzwike. Asi tanyatsoona chaizvo kuti dare iri idare rinoda musha ratiri kufungira kuti rinofanira kugarirwa nevese pamusha ritaurwe nezvaro paukama. Paukama. Tapedza. Tiende zve.